vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai tichingoti maswera sei vedare. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti mukoma nashi amai vangu ivo vanoitawo zvekung'anga, ende amai vanotogara vachitovhaira vachiti inini hamundizivi mhani, ndiri muroyi mukuru. Amai vanototi kudunhu rekwatinobva hanzi hakuna kana muroyi ane simba seravo ivo amai, ende vanoti kunyange varoyi vose vemunharaunda ino, kunyange vakandikomba vachida kunetsana neni, hapana kana chavanombokwanisa kundiita nekuda kwekuti inini ndine simba rakanyanyisa. Amai ivo vanoti vane nyoka yavo iyo inogara mugomo. Amai vanogara vachiti, imi vana vangu, kukuyamwisai kwandakaita, ndaiti kuzamu rekwaraiti ndinenge ndichiyamwisa mwana, uku kuzamu rekuleft ndichiyamwisa nyoka yangu. Hamene kuti ichokwadi here, but according to my mom vanoti nyoka iyi yakareba chaizvo uye yakakura. Mukoma nashi hamene kuti mama vanotaura chokwadi here, but kuma areas ekwatinobva mukoma kutori nerimwe gomo kwacho ikoko kwavanoti ndo kunogara nyoka yavo. Saka zvinoitika ndezvekudai so, kana kuri kunzi mombe dzako dzikarasikiramo mugomo imomo, 1 hauzombofi wakaiwana. Ivo amai vanoti nyoka yavo inorarama nekudya zvipfuwo zvevanhu. Mombe chaiyo mukoma hanzi hachisimbori chinhu kwairi nyoka iyi. So pamba pedu mukoma pakatomboya vamwe profeti. Regai ndiseke zvangu, mukoma ndakashamisika profeti ava pavakauya pamba pedu. So ndakatofungidzirawo kuti zvimwe kuda vainge varasika, because pavakauya pamba ndainge ndichiri kuma 1920s, and profeti mazuva acho iwawo vainge vachangotanga kuita mukurumbira kani. Saka vakati vasvika pamba paya, ivo vakabva varamba vari mumotikari, but vainge vatotaurirana naamai vangu. Saka driver wacho ndiye akazoburuka driver bodyguard. Apa vainge vatori nemamwe mahuri avo maviri, mufungi zvenyu mukoma. Saka driver akabva achizouya ndokubva achizotaura naamai. Hamene kuti vakataura kuti kudii, then motikari iya yaprofeti, ivo vasati vaburuka profeti, kwakabva kwachizourawa mbudzi. Mbudzi iyi payakaurayiwa mukoma nashi, ropa racho rakabva ratorwa ndokubva ratanga kuzodzerwa pamotikari yavo profeti. Amai vakati vapedza kudaro, profeti vaya ndipo pavakachizoburuka, but vakaburuka vachinotsika mudhishi umo mainge muchiri neropa rembudzi, ndokubva vachizokurura tisheti yavo vakabva vatanga kuzvigezesa naro ropa riya, ndokubva vazoendeswa mune imwe room. Kuzobetserwa kwavo kwavakaitwa profeti ava mukoma, ivo vakabetserwa in private naamai, but vaitogara nemahuri avo pamba pedu kuzonosvika vachizonopedza kubetserwa. Mabodyguard avo mukoma aitobuda vobva vatoenda vobva vanotengerwa chikafu chinonaka. Mazuva acho iwawo profeti ava pavakatombogara pamba pedu paidyiwa kani tuzvikafu twezvirungu. Then nerimwe zuva takazoti tamuka mukoma, ndipo patakaona profeti ava vainge vari busy, vainge vangobuda kunze kwemusha vachichera vari vega. Vainge vakangopfeka kamwe kashoti, no t-shirt no what. Saka ndine kamwe kamunin'ina kangu ako kakazoendako, iko kakati hanzi vainge vakabata chimwe chimhuka chainge chakazara mamvere chichitofeva, ndicho chavakazokanda mugomba. Vapedza kudaro ndopavakabva vazotonona, vakabva vazoitira tsvina gomba muya. Apa munhu waMwari, mufunge zvenyu. Saka kuda vainge vakauya kuna amai kuti vange vachizopiwa masimba ekuti vaite mamiracles, because kubva ipapo hazvitauriki mukoma, but patori mamwe mamiracles mamwe avakazotomboita avaitoona kutoti awa ndo mamiracles emufirimu, but vanhu mukoma
vakatobhilivha zvekutodaro. kubvawo ipapo vakazoita rimwe zimbiri rekuti ipapo I think vakaita mari kani. So ndivo vamwe vanhu vaitouya pamba. I think kuti zvimwe kuda vanokwanisa vachiri kutouya pamba zvavo vachitobetserwa naamai vangu. Saka nyaya yazondiunza pano ndeyekuti iniwo mukomanashi I never asked for it. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakabvunzwa naMwari kuti unoda kuti mukadzi achazokuzvara azova ari n'anga here, ndaizoramba hangu mukoma, but I was never given that option. Saka ndakazvarwawo nen'anga. Amai vakatidzidzisa kuti chinhu chinonzi kunamata chinhu chakashata from a very young age. So nanhasi uno mukomanashi nditongori nethat belief yekuti vanhu vanoenda kuchurch vane kakupenga kavainako ende vari very selfish. So ndichiuyawo panapa mukoma, ndoda kuti vedare renyu vange vachindibetsera. Ndinoshuvirawo kuti nerimwe zuva panokwanisa kuzotouya kana mapasta vanenge vachitiparidzirawo, so that isusu vamwewo vakakurirawo mumhuri idzodzo dzekuti maingoitwawo zvekuroyi nekuroya vanhu nekukuvadza vanhu, we can also see the light mukoma. Saka mamwe matambudziko awo andiri kusangana nawo ndeyekuti amai havasi kuda kuti ndinge ndichiroorwa. Mukoma, ndiri musikana akanaka chaizvo. Ndinoti kana ndikatanga kudanana nemunhu wangu wandinenge ndichidanana naye like izvezvi kutaura kudai, so ndiri kunoko kunyika yavatorwa yeSouth Africa. Saka nditoriwo nevanhu vangu vandototi but ningiuya iye munhu wekutoti aitondida, but all of a sudden munhu uyu chiko chakazomboitika ndokubva atozototanga kutondivenga nekundisema. So I know very well kuti amai vangu ndivo vari kukonzeresa zvose izvi. Apawo kuti ndinge ndichitaura navo amai, ndinge ndichivaudza kuti asi mama, imimi ndimi muri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kuwanikwa. Kutaura kudai mukomanashi, ndava ne30 years no mwana, even though ndakambozvara hangu mwana, but mwana uyu mukoma akazoti ava ne1 year some few months ndipo pandakachizorota amai vangu vainge vakapfeka micheka yavo iya inopfekwa nen'anga. Amai vakabva vanditi nditevere. Saka pandakatanga kuvatevera, amai vakabva vati zvauri dununu, ko uri kuda kusiya mwana wako ainani? Ndobva ndatoti mama maita basa, ndanga ndatokanganwa mwana wangu muchechi. Ndakabva ndapinda mumba ndikabva ndatora mwana wangu. Pandakabuda manje amai ndakabva ndazovashaya, but munongoziva kuti kana uri kuhope unenge uchiona zvakawanda zvinenge zvichiitika. Ndichinovashaya kudaro amai, ndipo pandakabva ndazoona kuti ivo vainge vakahwanda, so vachiita sekunge vainge vachida kuzondirova. Saka pandakati amai zvavari kuda kundirova, apa ndakabata mwana, zviri nani kuti ndinge ndichidzokera mumba ndisiye hangu mwana wangu mumba. Kana kuri kunzi amai vanozondirova, vachandirova ndisina kubata mwana wangu. So pandakatendeuka ndichida kunopinda mumba, ndipo pandakabva ndazoona kuti ndainge ndava kusakwanisa kuona imba, but ndainge ndava mune rimwe zisango rainge richityisa. Kumberi kwangu uko mukoma kwainge kuine mazipere ainge ariko. Ndakati ndichinocheuka ndokubva ndaona amai vangu, ivo vainge vakatogadha rimwe zibere, asi bere iri manje rainge ritori nemusoro wemunhu. Mukomanashi, amai vakabva vazonditi ndipe mwana iyeye, ndikabva ndatanga kuramba. Saka pandakaramba rimwe bere rakabva rauya rikabva razondiruma. Kumusana kwangu uko mukoma kune kamwe kachironda aka kanoti kakapora. Pakanenge kapora paya panobva pazobuda kamwe kapundu kaya zvino mukoma kanobva katanga kurwadza kobva kazopora zvekare. So ndozvinoitika mukomanashi. Pacho ipapo pandakaona ndichirumwa nebere, ndipo panongoramba pachingomera kapundu ikako kasingapore. Ende ndinozoti paya kana ndava kugara nemurume wandinenge ndava kugara naye, zviya zvekungoti kundikagoita sei, ndava kutongochaiswawo mapoto panapa. Saka murume uyu anenge achiti paya paanenge achisika neni bonde, mukomanashi, ndinotonzwa kapundu kaya kanobva katanga kufamba zvekuti iye haakwanise kana kuzomboita nguva refu achisika bonde neni. Handizivi kana zvichikwanisa kunzwisisika. It's like I have this curse, a curse yekutoti
murume kana akangouya pamusoro pangu, it's either sikarudzi yake kana ari munhu wekuti anenge achichengetedzwawo namwari wake, inotoramba kutoshanda zvekuti zvinobva zvatovharana, tobva tatotadza kutorisika bonde racho. But uyo anenge ashingirira, munhu haakwanisi kuti anenge achitombolasta more than 2 minutes. Mazuva ekutanga murume anenge achingoti zvimwe kuda nekuda kwekuti handisati ndakujairira, but nekufamba kwenguva munhu anozoona kuti there is something that is wrong, because kana iyewo sikarudzi yake kuti inge ichizoshanda zvinenge zvava kutonetsa. So mukoma, ndichiuya panapa, I know kuti I have a lot of request. So chekutanga, kana kuine vanokwanisa kundibetsera, ndinoshuvirawo kunzwawo vanhu vachazouyawo vachiparidza. Mukoma, ndichowo chishuviro changu. Ndinogara ndichiteerera maconfessions enyu, and ndinototi dzimwe nguva kana ndakateerera paya ndichinzwa maconfessions enyu, ndinototi zvishoma izvo munhu ndozvaari kusangana nazvo mulife make. Manje inhamo here iyoyo. Dai aiziva kuti isusu vamwe patakazvarwa taiti uchiyamwa samhure kwaright, amai vako vachiyamwisa nyoka kuleft side. Dzimwe nguva ndinotongorota nyoka iyi pandinoirota inenge yakakura chaizvo mukoma, zvokuti ndinenge ndisingakwanisi kana kuona kuti nyoka yacho iyi yakambotangira pai uye zvekare yakagumira papi. Mukoma, kana kuine vanokwanisa kundibetsera, please ndibetserei. Asi kana musina kusimba, musapiwa henyu mafone numbers angu kana kusira mafone numbers enyu kuna mukoma Nash, nekuti amai vangu ivo amai vangu pachezvavo kana vachikwanisa kutopa masimba kune vanhu vanonzi maprofeti anotozivikanwa munyika. Saka handidi hangu kuti munhu ange achizofirawo mhosva dzangu idzowo dzandisingazivi kuti mhosva dzandakapara ndedzipiko dziri kuita kuti ndige ndichitambura kudai so mukoma. So kana kuine vanoda kundibetsera, please ndinamatireiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section to show you how my mom is very powerful. Ndakambotenga kamwe kafoni kangu so ndikabva ndati sezvo foni yangu iyi yandiinayo iyo iri kuramba kuinstalla mabhible aya emufoni, so ndakatenga kafoni kangu kainge kari kaSamsung A03. Mukoma Nash kafoni kaya kakabva kangoti z ndokubva kanyarara. Zvedi kakatoinstalla bhaibheri riya ndikariverenga, but ndakati ndiri kuhope ndakabva ndaona manje kuti mubhaibheri macho mainge makanyorwa zvinyadzi. But bhaibheri iri chakaitika ndechekuti ndakati ndakarara, pandakatanga kurota amai vangu vakabva vanditi mwanangu wagona chaizvo, wafunga kunamata. Gehena ririkozve, handidi kuti unge uchizoenda kugehena mwanangu, wotoshinga nekutonamata iwe. Saka ndakatofara ndikatoti amai vava kundikurudzira kunamata, saka zvinoreva kuti zvinhu zvangu zvichaita right. But pavakazonditi chiwo bhaibheri rako iri, mukoma, ndakavhunduka, because paya panenge pakanyorwa kunzi King James Bible ndakatoona kutoti painge pakatonyorwa zvinyadzi, mavara ekutoti kana pano mukoma, kana ndikadudza izvo zvacho zvainge zvakanyorwa pano panoswera pasisina vanhu vatotiza mukoma. Ndakati ndichinovhura bhaibheri reriya ndokubva ndatoona kutoti mainge mutori nemapictures evarume vainge vakashama nevakadzi vainge vakashama, nemamwe mapictures achitorakidzira vanhu vanenge vachitosika bonde. Ndikati nai mama, ko bhaibheri iri mariwana kupi rakazara zvinyadzi kudai, rakangonyorwa zvezvinyadzi zvoga zvoga? Amai ndokubva vaseka paya. Vakati vachiseka mukoma ndokubva vanyangarika, but vachinonyangarika manje ndakabva ndazongoona kuti kwakangonyuka chimwe chipuka ichi chainge chiine mazinyanga, chakaita kunge mbudzi, chikabva chataura neni, but chakataura neni neimwe language yekuti handina kukwanisa kuinzwisisa. Asi ndiriko kuhope ikoko zvimwe zvacho ndakatokwanisa kuzvinzwisisa, but pandakamuka manje ndokubva ndakanganwa. Ndiyo nhamo yandakatarisana nayo, mufunge zvenyu mukoma Nash. Vanhu vanongondiona ndichifamba, but havazivi kuti mumwoyo ndakaremerwa, kuremerwa nemasituation awo andinosangana nawo. Kutaura kudai, ndine imwe hanzvadzi yangu izvezvi ava kutogara zvake neumwe muxhosa wake kuEastern Cape uko, mushure mekunge
abva mukunetsana naamai. Look, aiva aine mukadzi wake uyu mukoma. Munhu wekuti we could see kuti muroora uyu aiva munhu aifarira kunamata, aienda zvake kumasowe mukoma Nashi. Saka naamai hazvina kana kumbogara zvakawirirana, vakangotanga kumushora vachiti ungandiunzira hurira wabva naro kuSouth Africa. Ndikati asi mama musadaro, tarirai muone kuti ininiwo ndiri kushanda muSouth Africa macho, ko kana kuri kunzi ndikazoroorwawo mungazoda here kuti vamwene vangu vange vachizonditi hure remuSouth Africa, vakabva vangoti hurei hure, kana ukangonzi uri hure kana uri hure unenge uri hure. Ndakarwadziwa, handidi kukunyeperai. Saka nemuroora uyu tainge tichiwirirana, uye semhuri taimuda chaizvo muroora wedu uyu, nekuda kwekuti aiti kana akanamata so obva atotiudza kuti vana tete, ndaona zvakati nekufamba kwenguva nhingi arwara, but ari kuita sekunge ndiye ari kufanira kuti ange achizofa. Saka taitoti kana tikanzi itai zvakati nezvakati, then munhu uyauya aizotorwara, but waizotoona kutoti munhu aizotopora paya. So mukoma Nashi muroora uyu vainge vakamuvenga zvekuti vakabva vachizoisa chituko pamusoro peupenyu hwehanzvadzi yedu, ende vakatotaura mufamily group kuti iri ndo richaita rombe remuSouth Africa, richadyiwa mari navo vakadzi vemuSouth Africa vatinongonzwa nembiri kuti vanodya mari, ende kana vakudya mari vanozonokusiya usisina kana chaunenge uinacho. So right now kana mukaona muxhosa uyo ari kugara nehanzvadzi yangu, munotoona kutoti hazvisi zvega. Muxhosa uyu anoshanda kubhengi kuCapitec mukoma. Hanzvadzi yangu ari kuita kupuriwa mari ende havatomboenderani zvachose, ende mukadzi uyu iye haatombodi kana kutaura nesu because havatomboenderani. Hanzvadzi yangu anongoitawo zvekungoshandawo zvemapeace job, nhasi akati atibatei pano mangwana pano, ende anenge achingodyiwa mari. Mukadzi uyu anofamba nekamwe kagolf mukoma kanyowani. So munoziva kuti akati andiudza kuti ndiri kumboenda kunogadzirisira muroora wenyu motikari yake. Eka anopiwa motikari kuti ange achimbopota achiidhiraivha, zviya zvekungomuvhara so semunhu ari kudyiwa mari. Mukoma Nashi ndakafungidzira kuti zvimwe kuda iye muroora wacho uyu ainge amupa mari yekuti anga achienda kunogadzirisa motikari. Ndakazoti ndatumidzirwa invoice mukoma, ndakabva ndaona kuti invoice iyi yainge ichitosvika zvekuma 23.5. ndikabva ndati kozvaine mari. Akabva anditi ndini ndabhadharaka, iye azongondipa hake 3000 but imwe yose ndini ndaibhadhara. Mukoma Nashi ndakarwadziwa, ndikabva ndati ndiwamubhadharira. Hapana, hazvina hazvo kuipa, but ndakarwadziwa mukoma kuti munhu uyu ndakamukumbira mari akati hapana kana mari 6 rand pari zvino, but now ava kugadzirisa motikari yemuxhosa uyu. Asi hazvinei hazvo, iye ndinotoziva kutoti haasi kutodawo kuti ange achiita zvose izvi zvaari kuita zvekutambisa mari achidyiwa nemaSouth African, but hatomborinawo choice. Atori nedzimwe nguva dzekuti anotondifonera cheti sisi, chipfuva changu ndinombonzwa chichifamba kudai kuita sekunge mumabhonzo umu mune gonye rinenge richifamba, and we know kuti it is being caused by my mom, but tingagodii? Takazvarwawo nemuroi, tiri vana vemuroi. Dzimwe hama hadzichadi kana kuwirirana nesu, dzinongoti imi muri kuenjoya, isusu ndisu tiri kutambudzika, but havatozviziviwo kuti nesuwo hatitorinawo mufaro. Our lives are not going anyway. Mwana wangu paakafa mukoma ndakarwadziwa, ende mwana wangu akatodzipwa nechikwambo because ipapo ndakangoti ndangobuda ndichienda kunogeza. Saka pamba painge paine zvimwe zvavazukuru zvainge zviri bhizi zvichitamba. Saka ndakangonzwa chimwe chacho charidza mhere, ndokubva ndatongomonerera tauro ndikabva kuchinjawo sikuya ndichimhanya. Ndikati chii ndikanzwa amai vangu vava kuchema, but vakabva vazokarova kamuzukuru kaya mushure mekunge kati ndaona kamwe kadhara kanga kakadzipa mwana wenyu. Mukoma Nashi ndakatanga kuchema, ivo amai vakabva varova muzukuru uya vakabva vati uri kuda kutaura zvinhu zvausingazivi, kadhara kepi. But mukoma Nashi ndakabva ndatongonzwisa kutoti chidhoma sezvandainge ndakamborota amai vangu
vachinditi mwana wako uyu achaurawa nechidhoma. Ndozvainge zvaiitika. We are living in a prison, Mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi we are living in a prison. Amai vangu ing'anga, havadi kuti ndige ndichiroorwa. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi vanozviti ivo ndivo vane masimba kudarika varoyi vose vekumavillages ekwavo ikoko kwavanobva. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.